Naye vanimi imi zvakaitwa nambabashero kufestival yavo ikai. Ndaraidzorera magitari mudara. Ndakapedza kudzinzwa dzichirova murero wekudhara. Zvandaona pavidhio nesaundi yakarwa naBesi muground ka. Inozoita nge-CD riri kubuda imi pachirwa live. Poza band range rakarongeka kusati sound anaPesi ka Pesi usazodaro Pesi ati sound. Wakaipa ndokunonzi kurongedza sound kwakaita kwayo. Kuti magitari ese marhythm masub rhythm wanyatsonzwa kana kachirwa ndakarova nesadza usinyatsonzwa kuti panapa zviri kurohwa hatidi kuti tinyeperana. Chandinofarana mudhara chandoda kutenda kuna baba Macheso ndechekuti vakagona kubhalanisa line up yavo. Sababa vakati havangaite udyire wekuti vanongokanda chero vandongonzi visungura chete kuri kuzara vanhu visungura nono. Vakanotorawo nevechidiki vachiona kuti stage inorohwa sei vachidzidza kuti magitari anoridzwa sei. Ndozvandakafarira izvozvo. Vana kunzi asina kusedzana nhingi vaiva vachidza vanhu vesungura aiwa havangongoshedzeka vanhu vanonga vasingagoni ngavatanga vagona kuridza first vozoshedzwa kufestival kuti vazobudikirawo vamwe vanonga vatanga vagona kuridza magitari asina noise anenge asiri magaba zvinhu zvinenge zvichironge magaba madrum zvinhu ngazvirongeke. Peter mumwe makaona kulaina kwakaita kuzoti kurai makore tichataura iwe chimurenga chakarwa anga nemainstruments akawanda ndo zvinoratidza kurongeka. Kurongorwa CD kaflash ndiri kunzwa vanhu kumba noti pashow vanhu vanoendera magitari. Mustudio mamuni patinogadzira mustudio tinoridza nemakeyboards vamwe vanoridza nemabhesi nemakeyboards zhizhi. Izvo zvingazvange zvioneka palive. Ndinokutendai baba vangu baba Macheso sekuru zvese tate resungura tiri kutendai muri baba vedu. Isi tiri vana ndakatodzidzwawo kurongeka kwemagitari kwakange kuripo paye kutopfuura marecordings mamwe ari kuitwa mazuva ano iri live show. Baba chero tinokutendai matidzidzisa zvakawanda nokungooneka kukudzidza zvangofanana wingi patinomuona achiita mavidhios ake mamwe tinotodzidza kuti kunge muri vakoma tiri vapfana tinenge tiri mukudzidza. Tinotaurisa zvedu but asina chitaura chokwadi vamwe vachirwadziwa saka ndatiwa rikaningosimbisa ningoti aiwa baba chero thank you so much extra so Alex Macheso tonsomfio aiwa tinotenda chaizvo mukuru. Music inokwanisa kutongo export kaisungura nichimurenga chete zvimwe zvatinechida kuti ana rege dzedu dzedze yes uya kuno kune samajema yavanenge vachiita ana rege land vave vanoshedza majamaicans vanova rege kwedu kunoshedzwana ndopanozonzi kuchashedzwa kure makore kuchashedzwa baba Alex Macheso mukana chete nenge chingoshaika kuti wauye kuya chete but vanoshedzeka. Izvo toda kurana mapiano aisi music yedu zvaitwa nabashiro ndizvo chaizvo ngatidzidzei sound kwete kungovenga nokuti ndazotaura ndinotaura chokwadi anenge arwadziwa kwete magaba tiri kumixa masitu ngatiregedzei kana singagoni kumixa sungura ndazvitaura. Izvo ndozvidzokorodza maalbum abva kubuda pamadhodhi ngatidzidzei kubva kuna mudhara asi kuti ndovega vanogona vakawanda vamwe vanogona but chakanaka ngachitaurwa. Vanhu muri seiko nekumuka pane nyaya iri kutsviriridzai nyaya yevanhu vakadhota kunonzi kuko kuzimfest uko kuenda kwikuya kungonodhota chete ndoko zvamuri kufambira chete mazimba izvozvo. Yes handirambi kuti vanhu vanoenda kuzimfest. Yes it's good to go monoenjoya mari dzenyu but hamuzive pane toilet rinayako mani zvinonyadzisa. Ona mukadzi mukuru kutobvisa pendi kuita manyoka kuita nemunhwire rinoita ari kuafrica kutoita kutobvisa pendi iko kuzimfest uko ene zvazara kwese ngonzi mazimfest yakadai zvingati mune maakutanisha zimfest zvinhu zvacho kuti unga munhu kumba kwako unongodhotera pese pese zvinhu zvacho zvinorati zvinozaka mukada kuona vanhu kuti kada kutorana pafeya tisina kuda kuti hanzi chii vanhu vakauya kudhara muuk vane kaunhu kavo kavanako kakanaka so
isusu ana laziti isusu tisi tiri kuzowanikwa tichangosvika muengland tisi tiri kuzowanikwa tichinotamba pamapetrol station makambozviona kukura majaivhe mapetrol ndaona timu tichirwa majaivhe munyika dzevarungu havazvideka zvese zvazve because one uchadisturba vanhu vada kutenga petrol mota dzine dzakaita kiu kumashure vamwe vada kutenga petrol yavo pamwe pabva vatovhumidzwa malate hours iwo kurwa majaivha dai kuri kudheni hakudheni tunoita ss cheto kana kujaivha papendira tinojaivha hapana anotimisa but kunyika kwedu ukakuswi nyika kwedu kanyika dzega dzega dzine mutemo anobuda tora majaivhi mamwe kuti unoti hazvina kushata kutamba but pacho pamuri zviitira public drinking zvimwe zvacho miitirwa zviri kuitwa variwo pachavanokwanisa kuzviita but isusu eganda redu isusu muitiro wacho hatinozozviita isusu that's not good ivo vanotoita wobva watiza hautombofokaona vanotamba micho because vanotoziva kuti zvinodisturba zvakawanda but isusu veganda redu tinonyadzisa toti kudhota public drinking ndapererwe pandaona imwe mukonde inge yakaiswa pane imwe vhidhiyo mukonde nemapepa anotsona kuti iri nderechikadzi iri rakaitwa apa here iri nderechirume zvinooneka type yetsvina inooneka kuti ndeyechirume ndeyechikadzi munonyadzisa kunoenda kuuk kunodhota chete chete tisu analazi takayamai manje tine system yokuenda kunodhota ikoko tisu vachangosvika muuk ona munhu ari kumamira musango yo zimfest yo ndakazviziva chete kuti vanhu vanopfeka sheina vaona look at the shoe ona bhutsi dziri kutotadza kana kutsika idzi tsemuka idzi bhutsi gogo idzi uyo musikana akabatwa nepingu uyu maiwe zvangu vanga vachimama nditaurire zvanga pavana kugeza kana maoko vakutobata guys this is not mazimba munotidarireko kutinyadzisa kudaro munotinyadzisirevo kudaro vakapfeka zipu bhachi tochicho checho tochi guys. This is so embarrassing. That's why vanhu vafainirwa nhinge 15 mukonde ndopairi kubva 1 yacho taiwana 1 taanayo mweya wakumadziva wabata vanhu vari kuuk onai ndionereyo kana nemo sure